Makadii makadii mhuri yeZimbabwe, zita rangu ndinoitwa Sokostina kana kuti Pelagia Kwampurwa. Mhuri yeZimbabwe, munongoziva kuti mukaona inini ndasvika ka pane zviri kuitika. Ini zviri zvemakuhwa zviri muDNA mangu, asi tiri panapa ka padare raSekuru Musundagore pane zviri kuitika. Asi mhuri yeZimbabwe atori makuhwa, sekutaura kwandaita ini ndiri wemakuhwa, asi taurirai pasi muone zviri kuitika panapa. Saka nditerei tinoona chii chiri kuitika panapa, ndizvo. Ndisvikewo. Sekuru, muri sei? Inani muzukuru wangu. Ndiri hai sekuru. Sekuru, ndine nyaya ndanzwa kuseri sekuru. Sire ndikudisturbe. Inini nditori nechipo chemakuhwa sekuru. Ndotozikanwa ndisokosina ndiwe makuhwa. Sekuru, pane nyaya ndanzwa uku. Kunzi panapa pane zvaitika. Saka ndati handingainyarire nyaya, regai nditoita sei ibude. Sekuru, chii chikuitika? Pandakunzwa kuti pane muzukuru auya akazotenda sekuru. Zuva ranhasi handizivi kuti mufaro wacho ndinousvitsa kupi, nekuti ndasingaite zvingaitikawo zuva ranhasi. Kwaya muzukuru wangu uyu andiva Douglas Jiri, anova muzukuru wandingambogadzirirwa pano, achiuya achichemera kuti sekuru, ndoda kugadzira kumamaini kwangu zvinhu zvifambe. Saka zuva ranhasi andifonera kuma3 kumasikati kuno, akati sekuru, ndiri kuuya kuti rori yandakutengerai yandoda kuzokusiyirai, chipo chandiri kuuya kuzokusiyirai nambuya kumba. Saka ndofunga Ndomudziyo wacho. Aiwa, regedzai kuramba muchipedzisa sekuru. Nyaya yangu haizonyatsoita makuhwa andiri kuda. Makadii? Ndoda kunyatsoziva kuti mukoma, ndiri kuona kuti sekuru vanongedzera imimi ndimika. Ndizvozvo. Ndingada kuziva kuti chii chacho chamakaitiwa nasekuru. Wakumbona panosimuka rori. Tokoziva kuti vamwe vanongotenda nekamari. Kuna munhu asimudza rori, pane zvakaitika. Ndizvoka. Ndongoti mungoti nyeurirei nekuti inini ndatoudza vanhu kuti ndauya nenyaya, saka iva matondiudza nyaya yacho kuti chii chamakaitirwa nasekuru chaita kuti musimudze nhasi rori muye kuzotenda sekuru. Mike, yaone rori yatengerwa sekuru, yaone rori. Ndine mamaina ndinawo. Yaone rori yatengerwa sekuru. Ndisandaona sekuru mamaina aya Yaone rori anga yatengerwa sekuru. Taingoswera pasina, vanhu vaingochera Rori yedu. vachibudisa chete. Rori yedu yatengerwa. Pandakangouya kuno kuna sekuru Shumba, sekuru Musundagore, Rori yedu. zvinhu zvangu zvakabva zvatanga kufaya. Semunhu ano akanakirwa nebasa rakaitwa, ndangoti ndivatende nerori. Nerori. Ya. Mati mati mime mamuri kumakomba, ndaona sekuru vane mufaro. Regai ndimboti kuna sekuru vambomira kuudza mwana wavo nezverori. Sekuru, ino inguva yangu nekuti ndaunza makuhwa paTV. Sekuru, mati imimi kumakomba uku zvaifamba sei? Handisati ndasvika kuno zva zvakadhakwa. Kwete kudhakwa Ndimi mbichana. timu rinochera, vaichera jecha? Ndini ndinosponsa vanochera pamaini pangu ipapo. Zva zvakadhakwa, taingowana majecha chaivo, hapana chaibuda. Ndakangoudzwa kuti kuna sekuru Mutundagore, ndikauya kuno, ha, vakavandibata basa. Nhasi maunza rori. Ndanakirwa zvokuti ndasvika pakuvati vatore chipo ichi. Sekuru, zvinodadisa izvi. Aiwa, totenda, totenda muzukuru. Aiwa, tinotenda. Saka iri chiri manje ndobepa racho? Ngobepa racho irori. Ndo agreement of sale? Ya. Aiwa, ndofunga muri ngozvona mhuri yeZimbabwe, izvi hazvizi zvekunyepa izvi, makuhwa angu anga rechokwadi. Aiwa, tinotenda muzukuru. Mashoko enyu ekupedzisira Makizi mungada acho ndiwaya. ndiwaya. Aiwa, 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 ndiombere maoko. Zvabva kumuzukuru wedu. Aiwa, totenda. Eda basa muzukuru. Aiwa, komborerwe. Basa rinoita kuti rambe richienda mberi. Rifambe richienda Isu ticharamba mberi. tichikumbirira kumatare kuti zvifambe nenzira Zvakanaka. nemhuri yenyu iguva inochengetwa. Zvazvino handisina madoubts. Hamusina madoubts? Handina. Munoti chii kune vamwewo vari kuita basa seramunoita iri, vanzwawo nekufamba? Nekuti pandinombofamba ini ndambotaura kuti ndiri munhu wemagoka, zviri muropa. Unonzwa vamwe vachiti indaniita ndongochera mavhu, kana kuti rori rangu raenda radzoka rine kana risina kana magrams. Ndapi mashoko amuda kusiya takanangana nasekuru Musundagore nebasa ramakaitirwe? Ndinongoti vakateedzera nzira yandakafamba, vanenge vakatoipa. Vakauya kwasekuru Musundagore, zvinhu zvinotanga. Ndizvozvo. Ende zvinoitika zvechokwadi. Alright, aiwa, ndinokutendai mukoma, tinokutendaiwo isusu nechipo chamapa sekuru Musundagore. Sekuru Musundagore, haikonaka kuzondisiya murori. Ndainini ndatoona rori. Vazukuru vedu sezvo chipo chabva kumuzukuru, tinoda kuti vazukuru vese Waita basa, vachange tichivabatsira. muzukuru. Waita Tinotenda basa. muzukuru, uitiwe zvakanaka. Mazvita, mazvita mhuri yeZimbabwe. Ndofunga mango ndiyo nyaya ndakudziya kuti inini ndiri wemakuhwa. Mukaona ndichinge ndasvikaka pane pakuitika, aiwa, muzukuru uyu ndiye mumwe wamuzukuru. muzukuru auya kuzotenda kuna sekuru. Atauraye kuti inini ndanga ndiri mumwe vamwe vanoita zvekuchera goridhe, asi nekuda kwekuti kugoridhe uko hakuna changa chibuda, asi ndakazoti ndauya pano pasekuru Musundagore zvangu zvaita. Hanzi kana uchinge waitirwa zvakanaka ka, haikona kukanga nokuita se kutenda. Zvakangonaka kuti chawaitirwawo uya utende. Saka ndozvinoenda ndinayo pano, tiri padare rasekuru Musundagore. Thank you so much for watching.